Makadi mkoma. Takasimba edu makadiyo. Tikuzviona makasimba zveshuwa. Mane makore mangana? 28. Makaroora? Andina. Ndine zvinhu zvandoda kuti uite. Number 1, ndoda kuti umboregedza kupa mai vako mari. Number 2, ndoda kuti ubve pekugara. Kuti ndiregere kupa mai mari hazviiti. Why uchiti hazviite? Nekuti inini ndini mukomana mukuru. Okay. Saka ndounongochimanya-manya. Ndotenda. Hamurwere maoko. Kwaiwewe sei pakuroora-roora uri kungoita machallenges? Ndisati ndawana Prophet. Yeah. Ko paunoenda nemusikana kuna mama uchiti uyu ndiye ndoda kuroora, vari kubvuma? Mama vari kuramba. Vari kutaura kuti musikana wako wauda kuroora haaite. Chero ukaenda nopa unongoti haaite? Ndotenda Prophet. Okay. So ndo reason why yandandati uregedze kupa mai wako mari. Umbomira. Nokuti iwewe uri kuti ukatambira ndiri kuona kuti salary yako yese uri kunoipa mama, ndizvo here? Ichokwadi icho. So ndiri kunzi pauri kupa mai vako mari uchivaendesera salary yese, mai vako vaakuzeza kuti ukaroora uchavapa salary. Saka chiri kuita kuti vatsike pese pauda kunoroora inyaya yekuti vari kuziva kuti ukanga waroora, mukadzi waroora, haazobvuma kuti umupe mari. So nemamwe manzwi ndiringoti young men, kana waakuzoda kuroora unofanira kuzoti sudurukei pamba. Handisi kuti zviite nekukurumidza, pandingogara ndafanira kuhinta, nokuti kuti uroore uri pamba ipapo. Ndotenda Prophet nezvamataura. Ndako unogara kuti aroore nekukara kunoita mai vake zviiti. Ndo dambudziko ratinoita isu vana mai. Waona mwana anotokuchengeta, but kamwana anofanira kuzokura, haaregedze kukura. Ndiri kutaura nevanhu iri panapa ini. Mwana anofanira kukura, haaregedze kuzokura. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza. Ibhungwe Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens. Ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari 1-on-1, mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270. WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.